Kazwai muri yeZimbabwe kusangana zvakare kwatiri kuita nhasi rimwe zuva. Nhasi tine chimwe chirongwa. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Sezvamunoziva imi tinotenderera nenyika yeZimbabwe tichitsvaga vana sekuru vanobatsira, vana mbuya vanobatsira, angave madzimai wese anenge ari mukubatsira vanhu. Panoti kubatsira ndipo patinenge tichitsvaga kuitira kakuti iwe hama yangu uri kuSouth Africa, iwe hama yangu uri kuUK, iwe hama yangu uri kumarondera, iwe uri kuChipinge, unge uchiziva kuti ndikaenda nzvimbo yakati ndinowana gogo nhingi vanobatsira chirwere chemusana, ndikaenda marondera ndinowana sekuru nhingi vanorapa vanenge vachiruza njere. Ndo chinangwa chechirongwa chekuti munge muchiziva kuti zvamunotsvaga munozviwana kupi, zvaita sei. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Nhasi uno tiri pane rimwe level. Ndina sekuru vandinawo vari pano, sekuru Tembo. Dai varume hamusi vana manjenjenje nai? Ndizozo. Madzimai ndo vana manjenjenje. Vana manjenjenje sitira na Dhuve. Vana Dhuve. Na Binga Guru Mutasa. Vanani? Binga Guru Mutasa. Dhuve. Ningade kuti mumboti kunonzi kuita sekuteketera ka mutupo wenjimozwa tononzi Chii. Aiwa rakajeka. Isu kana tichideketa mutupo wedu tinoti hero mukauru Binga Guru Dhuve chivara mbizi yemukono chinakisa masango vakachekwa zuva rikaora chimama mabhanzi kuringa mbizi uringa makumbo Mutasa Dhuve mbizi ndo chidau chedu. Tizopedzisa tichienda mberi asi ndo chidau chedu kuti vakachekwa zuva rikaora vana Mutasa Dhuve mbizi Binga Guru chimama mabhanzi. Vanoita mabhanzi. Tinomama mabhanzi vamwe vachinonga vachidya. Ndo zvatinoita. Tisu tinogadzirira vamwe chikafu chekudya. Pamazoti mukauru apo munenge manyepa apo imukauru here. Aiwa imukaombe nekuti mbizi ndo mhuka imwe chete yakakwanisa kudonedza shumba. Aiwa idzi dza personal. Muri Zimbabwe idzi dza personal. Hatingadedi kupinda panhau iyoyo. Saka nhasi uno sekutaura kwataita tina sekuru Dhuve ndo vatakupa mukana uno kuti vange vachititsanangurira tinzwe kwavari kuti ndezvipi zvavanobatsira uyezve vanozvibatsira sei. Inini regai ndisuduruke ndinyatsokupai mhepo muwane kusununguka mukutaura kwenyu. Ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwarare upenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekuti pogwara iri. Inotipa isu gwarare upenyu ndipo patinowana vana sekuru nemapositori vachitipa gwarare upenyu tokopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ini ndinoitwa sekuru Tembo Dhuve Mutasa vakachekwa zuva rikaora. Ini ndinobatsira matambudziko akasiyana siyana uye akati wandei. Kune matambudziko anosangana nevanhu emudzimba, ndinobatsira matambudziko emudzimba kugadzirisa dzimba dzinenge dzada kunoputsika. Ndinobatsira vanhu vanenge vakasungwa chiraramo neupenyu, zvipo zvawakaberekwa nazvo ndinosunungura. Kune nhau dzematare zvakare echivanhu ndinobatsira matambudziko akafanana neiyayo
vanhu vachidzokera kuchivanhu chavo. Ndine matare zvakare andinobatsira ehurwere, vana, madzimai, ana baba, pane matambudziko akasiyana siyana avanosangana nawo. Ndinobatsira matare akafanana neiwayo. Kune zvakawanda zvinosanganikwa nazvo nevanhu, ndinobatsira. Kune hosha dzakasiyana siyana dzehurwere. Kune vanotumira hurwere hwekuti munhu anonzi ane chirwere cheBP, ane njovhera yenyika, asi dzinouya pakasiyana. Dzimwe dzinogadzirwa nevanhu, dzimwe ndedzekuti munhu wakatsvaga wega, asi dzinenge dzagadzirwa nevanhu idzodzo ndinogadzirisa munhu achidzokera panzvimbo yake. Kunyangwe munhu akanwa mutombo yekukanda iya yavanoti mapiritsi aya, tinokwanisa kuti zvinhu izvozvo tinozvigadzirisa munhu achidzokera panzvimbo yake, nekuda kwekuti kune vanogadzira vanosika hurwere hwekuisa pamunhu. Hurwere ihwohwo husiri hwaMwari kana hwekutsvaga, hwagadzirwa nemunhu anodya rinopisa. Hurwere ihwohwo tinogadzirisa hunopera. Ndiwo matambudziko mazhinji atinosangana nawo mukufamba. Koita vanenge vakasungirwa nzira dzekuti vawane pfuma. Nzira idzodzo tinodzosera chipo chemunhu pamwene wacho, kuti chipo ichi ngachidzokere kumuridzi wacho chawakaberekwa nacho. Ndo chinoda kuti chikupe upenyu, chinoita kuti mhuri yako irarame idye chiguta. Zvinhu izvozvo zvese tinozvigadzirisa kuti munhu awane chipo chake chaakaberekwa nacho. Midzimu wakasungwa, tinosunungura mudzimu uchidzokera kune muridzi wawo. Ndo nhambwe nenzira dzatinofambira kugadzirisa. Kunyangwe munhu akanzi afa nekuurayiwa nemunhu, tinomutsa zvakare munhu iye kuti enda unorwa hondo dzako uri wega. Nhambwe idzodzo tinokwanisa kudzifambira kusvika nhau idzodzo dzakwanisa kugadzirika. Moziva chokwadi kuti zvinhu izvi zviriko zvakaitwa nanhingi, munhu odzoserwa zvinhu zvake. Kune inokurukurwa inotaurwa, inonzi vanotaura pachingerengere vanoti go back to sender. Iyoyo tinodzosera zvakare, asi dare redu hariuraye, rinodzosera nzira yekuti vanhu vazive chokwadi kuti chii chakonzera kuti munhu afe. Munhu odzoserwa panzvimbo oziva kuti aiwa zvakakonzereswa nanhingi nanhingi nanhingi. Ndo nzira dzatinenge tichifamba idzodzo dzinoita kuti tibatsirane, tizivane nekuzivisana nzira nenhambwe nemakwara ekuti chii chakonzeresa kuti musha uite dambudziko. Nenhau dzemagata, chinonzi gata, tinodzifamba zvakare tichigadzirisa magata iyayo kuti chii chanetsa. Ndo pane dare rinotangira kubva ku go back to sender richinodzoka zvakare kugata, kuti vanhu vazive kuti chii chamira mumusha, chii chabata mhuri, chii chatambudza mhuri, kuti mhuri ikwanise kusunungurwa, kuti mhuri ikwanise kugadziriswa, kuti zvinhu zvibude pachena, nekuti tiri kuparara zvisina nzira, zvisina tsarukano. Saka tinogadzirisa zvinhu izvozvo tichizivisana nhau dzechokwadi kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Panhau yehurwere, tine hurwere hwakawanda hwakasiyana siyana. Kune hurwere hwepabonde, tinogadzira zvakare hurwere ihwohwo, mitombwe nemishonga yekuparadza hosha muropa remunhu tinazvo. Tine nhau dzevanhu vechirume vanoti nhengo hadzisi kusumuka, tinogadzirisa zvakare nhau idzodzo. Tine vanhu zvakare vanoti nhengo dzavo hadzisi kukwanisa kushanda zvakanaka kuvakaranga, tinogadzirisa zvakare nhambwe idzodzo. Tine zvakare madzimai vanotaura vachiti kana tiri pabonde hatikwanise kunzwa kuti zvinhu zviri kufamba sei, vanenge vasisina zvinhu zvakakwana mumiri. Tinogadzirisa zvakare zvinhu izvozvo zvichifamba zvakanaka, kureva kuti ndo nhambwe nemakwara atinenge tichifamba nawo
atinoita kuti tibatsirane kumuri yese, kunyangwe papi nepapi tinobatsirana nyangwe nenzira dzakafanana naidzodzo. Hanzi dare rako muzukuru rinoda mucheka weretso. Ndiri kuona mune mucheka weretso, asi ndakanzwa kuti mucheka kana uri weblue kai munenge muri mabvakure, icho kwadere. Ndinotenda kuroti kana tine mucheka uyu hausi mucheka wemuno, ndo mucheka wenzira dzatikafamba nadzo nekwatikabva zvinoenda nemateteguru edu. Makabva nekupi? Kureva kuti isusu kwatikabva nako takabva nekuMalawi. Aiwa, dzinonzwa hadzirime. Takuda tinoziva izvozvi kune vakawanda vari kunze kwenyika, vari kure kure, vamwe vari kutibata vari kuBeit Bridge chaiko. Munovaitira matare vari ikoko here kana kuti zvinotoda kuti munhu ange achitouya kuno? Ndinotenda tinokwanisa kuvabatsira kunyangwe panjari, kana tichiti njare kuchingerengere vanoti foni nai. Tinokwanisa kuvabatsira vari nzvimbo dzavari mativi mana akasiyana. Tinokwanisa kuti tivabatsire panjari kana kuti pafoni yavanotaura kuchingerengere, tichivapa matare avo. Tavapa matare avo nezvinoda kuti zviitwe. Kana ari matare anenge achida teteguru kuti vapinde munhambwe dzematare, vanopinda voita matare. Asi kana yaa mitombwe inenge ichidiwa nevazukuru, vanotumirwa mitombwe yavo voita kuti vabatsirikane panzvimbo nenhambwe dzavanenge vari. Asi kune matambudziko here ekuti munhu kana ari kure hazvitoite kuti ange achibatsirika ari ikoko, zvichitoda kuti ange achiuya? Dzinenge dzaanhambwe nemakwara ekuti zvaakuda mwene wazvo ari panzvimbo, nekuti kune mhiko dzimwe dzinonzi izvi zvaakuda kuti iwo muzukuru uripo, bata pfumo iri, bata bakatwa iri, rovera pasi uchitaura zvakati nezvakati nezvakati, ini ndichikutsigira. Asi dzimweni dzenhambwe kune vamwe vanenge vari kure kwekuti havakwanisi kunge vari panzvimbo imwe chete panguva imwe chete. Zvinoita kuti tikwanise kuvabatsirira nhambwe dzavo. Zvinoreva kuti ini ndiri muyeradhuve, kune mumwe muyeradhuve ariko kureva kuti iropa rimwe chete, ndiye munhu achakwanisa kurovera mhiko iyoyo panzvimbo imwe chete achitaurira nhau dzana dhuve, nekuti izinza iropa rimwe chete. Muri Zimbabwe sekutaura kwatakaita kuti kana makuzoona takuunza munhu pachirongwa, dzimwe nguva tinombotangawo tamboferefe takuona kuti zvakamira sei. Sekuru ivava dai chera varipo vatondidaira, vanokada chaizvo kamboikako. Chandingada kukuzisai muri yeZimbabwe ndechekuti ndakaona kunhau dzekumadziva vanobata zvikuru. Kunyepa here sekuru, hamunambotaura nhau iyoyi? Wongu nhau dzemadziva dziripo, nekuti kune mucheka uyu, mucheka wedziva, zvichienda nedzinza nerudzi nekwandikabva, mucheka wedziva. Koita mucheka uyu, mucheka wedziva zvakare, zvine nhambwe nemachembere edziva ari machembere emusha, kureva kuti matare akasiyana siyana kana akamira akadai. Kureva kuti kune mucheka uyu zvakare wakamira une dare rawo, uyu mucheka uyu une dare rawo, uyu mucheka uyu une dare rawo, uyu mucheka uyu une dare rawo. Kureva kuti matare akasiyana, mumwe nemumwe ane mucheka uripo ane dare rake. Saka kana ndakatarisa nekutsanangura kwamaita micheka yenyu, tingati simba renyu riri kumadziva kudarika kumwe kwese, asi handizvo? Simba ririko kumadziva, asi dziva rinotera kumashure kwemucheka uyu. Kureva kuti ndo vakadaidza dziva kuti rimire, kureva kuti mucheka uyu ndo mucheka wedare, kureva kuti ndo mucheka wakakoka dziva kuti ringe riripo. Kureva kuti nhambwe nemakwara nematare anotanga afambwa nemucheka uyu. Kana mucheka waona kuti aiwa iri dare raakuda dziva iri raakupinda kupi
kudziva. Kana waona kuti aiwa mucheka uyu wakuda tateguru, unodzosera zvakare dare. Kana waona kuti mucheka uyu wakuda machembere, unodzosera zvakare kumachembere. Nekuti machembere vane dare ravo ravanobata, tateguru vane dare ravo ravanobata, dziva rine dare ravo ravanobata. Kuroti inhambwe nemakwara nematare akasiyana. Mumwe nemumwe ane nhambwe nenzira yake yaanofamba. Tiri ipapo mataura nhau yekudziva. Munosvitsa mudzimu here? Ndinotenda mudzimu unosvitswa. Ichokwadi here chandakanzwa kuti kana munhu achisvitsa mudzimu zvinoenda nemudzimu uri paari, kuti unokwanisa kusvitsa mudzimu uyu here, kana kuti munosvitsa mudzimu yese, kana kuti pane imwe inogona kunge yapa musoro penyu yamunema kuti aiwa uyu handisvitsi. Nhambwe nemakwara nekufamba kwazvinoita, mudzimu kana uri pamunhu, tine nhambwe nemakwara akasiyana. Kune mudzimu unenge uchipoperwa nedzinza, vachiti aiwa uyu haafanhe kunge achigarwa nemudzimu. Tinodzima nhau dzevanhu vanenge vakabata zvavakabata zvinoita kuti mudzimu usasvike, tosvitsa mudzimu. Hakuna mudzimu ungandiremere kuti wanzi watadza kusvika padare. Wachisvika achitsika mudare, mudzimu yake ndiyo inotaura neni, yondiudza kuti mwana ane mudzimu uyu, muzukuru ane mudzimu uyu, mudzimu wake unofanira kuti usvike, mudzimu wake unosvika. Handina mudzimu unorema, unotadza kusvika. Tingade kuziva vamwe pavanosvikirwa paya, kana kuti pavanenge vakutanga kuoneswa vanotombotanga varidzirwa hoshombira nezvakadaro. Imimi munoita sei ipapo? Munongotanga kutarisa munhu here? Makanditarisa so mutoona matambudziko ari pandiri, kana kuti pane zvimwe zvinotanga zvaitwa? Zvinofamba zvakadai so. Mudzimu kana kuti dare hariite zvekutanga rakumbirwa. Zvine nzira yekuti uri kufamba uri munzira, munhu ari kunosangana netsaona, dare rinokutokurevera uchifamba kuti mwana uyu kana kuti muzukuru uyu ari kunosangana netsaona mberi kwaari kuenda. Zvinoreva kuti mudzimu unogara panyama, wakapinda munyama, uri muropa. Saka hautange wakumbirwa kana kuridzirwa ngoma kana hosho kuti mudzimu usvike. Mudzimu unogara wakatisvika panguva dzese kana uri munhu wedare. Zvoti kana makakwira bhazi munokwanisa kutoona kuti vakuru vagera apa vanzwa nekuroyiwa kumba kwavo. Yengu inhau dziriko zvekuti izvinhu izvozvo unotosangana nazvo. Ndakatombofamba nzira idzodzo, ndikapinda mubhazi randikafamba ndichinofamba nhamwe dzimwe dzandainofamba, ndikatoona kuti nzira yandiri kufamba iyi nengoro yemoto yandafamba nayo iyi ine dambudziko rakati nerakati nerakati. Zviri nani kuti ndidzike ndisati ndasangana nedambudziko, kureva kuti idare rinenge rakagara muropa rinoita kuti usasangane nehondo kana netsaona mberi kwauri kuenda. Mune here zuva ramunoti iri hamufe makarikanganwa kubva zvamatanga basa renyu, uyezve kana riripo chii chakaitika muri kupi? Ndinotenda inhambwe zhinji dzandakasangana nadzo ndichifamba. Ndine mwaka vanotsanangura vanoti kuzvidzidzo, ndichiri kuzvidzidzo, ndine nhambwe dzandakasangana nadzo dzanga dziri nhambwe dzemumusha mandaigara. Ndakafamba ndikatorwa nevanhu ndiri muzvidzidzo, ndakapfeka dzinonzi pachingerengere vanoti chiuniform. Ndikatakurwa ndikaendwa nani mumusha mandikanopinda. Mumusha manga mune hondo dzanga dzirimo. Handisini ndakatanga dare rakatangwa nemumwe, zvikanzi ndichakutumirai mauto achanopedza nhambwe idzi mukati memusha. Takafamba mumusha, dare ringanditsanangurira zvikanzi cherechedzai usi hwemunhu. Macherechedza usi hwemunhu, pachadonhera misodzi yake, cherai muone kuti panei. Zveshuwa ndakatungamira ndiri mberi ndichifamba negotsi. Misodzi wakadona. Misodzi zvawakanodona, ndikati panapa ndo pane nhau apa. Vhurai apa. Pakavhurwa.
vari pakati pekuvhura, muridzi akataura zvikanzi kwete musavhura apa. Vana vakati zvanzi tivhure apa ndo zvatiri kuvhura, nekuti takaudzwa kuti tichakupai munhu wamuchafamba naye. Pakavhurwa, pakabuda nyama yemunhu. Mwana angafa kwemwedzi 3. Yakaburitswa iri mugate, yakakombwa nedehwe rembada. Zvakanoitika ndezvekuti panguva yakanovhurika, rata rakanovhurwa kudai, zvikanzi marata angu aya andaikoma mugomo nemapoto. Tikati kwete baba, vhurai apa. Pakanovhurwa. Asi chinhu chakatikanganisa ndechekuti dzimweni nhambwe ndo pandaifanira kunge ndichipararira, asi handina kuparara nekuda kwokuti matare natateguru vanga vakamira pazvinhu zvavo. Pakavhurwa, mweya wakabuda ipapo, ndo mweya wakandivhiringidza. Ndofunga ndakaita mazuva 3 ndisiri kukwanisa kana kudya kana kuita chimwe chinhu. Akanga akatanga dare ndiye akazouya, anga ari muprofita wechishanu. Akazouya ndobva aita munamato zvikanzi aiwa, basa ndariwana ende basa marifamba zvechokwadi, asi munhu ngaite sei ngaasunungurwe nekuda kwokuti zvinhu zvanga zvane mwaka zvichiitika. Tichisvika panzvimbo ipapo zvikanzi vanatsika mutanda, vanazunza mandere vakasvika vakaridza pito, vakati pamba pa hatikwanisa kupapinda nekuti zviri apa zvihombe kupfuura isu. Asi ndakapinda neuzera wanga ndiri, ndikakwanisa kukundisa dare ranga riri mumusha rikapera. Kubva zvaizvozvi nanhasi vanhu ivavo vari kuyanana mudzinza mavo nekuda kwokuti dambudziko ranga ririmo rakapera, nezvanga zviripo nezvanga zvirimo zvakabuda zvikaparadzwa nenzira yakanaka. Muri Zimbabwe regai timboita tichinwira mvura pauro paoma. Naiwo sekuru pamwe vari kudawo zvakare kuti vamboita vachinwira mvura. Tinodzoka zvino uno. Imwe nhau zvakare inogara ichibvunzwa nevazukuru vakasiyana siyana kuti pane nguva inonzi munhu akasviba. Kana munhu achinzi akasviba, chii chaizvo chaizvo? Mungu ndinotenda. Tine nzira 2 dzatinotarisa dzinotaurwa kunzi munhu anonzi akasviba. Tine nzira yekuvarandakadzi. Kana vari kumazuva zvinonzi munhu akasviba haapinde mudare. Asi dambudziko rikauya ari kunze kwedare, anokwanisa kuti abatsirwe ari kunze kwedare neimwe nzira iripo yekuti imhepo inenge yauya yagara pamunhu, inoita kuti inenge ichida kuti munhu asabatsirwe, yaona kuti apa pane zambuko rekuti munhu ayambuke, inokwanisa kumuendesa kumazuva nenguva isipo, yoita kuti munhu asabatsirwe. Saka mhepo idzo dzinotariswa nekuongorwa nedare kuti mazuva aya mazuva ake here kana kuti haasiwo. Chii chakonzeresa kuti munhu aende kumazuva achida kupinda mudare? Ndedzimwe dzenhambwe dzinenge dziriko dzinoita kuti zvinhu zvitadze kunofamba. Koita nhambwe yevanhu vechirume wekuti anenge apinda apoya, kana tichiti kupoya
inaiwe kuti abuda mumba mune murandakadzi kana kuti mukaranga wake, aenda kurutivi onotsetsana nevamwe ikoko, zvoreva kuti munhu anenge asviba, ane mazuva ake aanotenderwa kunzi mazuva aya uchigeza nefembo kuti akwanise kuzopinda mukati medare kuti akwanise kubatsirika. Ipapo ndo patingade kunzwisa zvakare, nekuti kune vazukuru vanotogara havanoti mazuva ano yamasmall house, vanotogara vachionana zuva rega rega. Saka zvakureva here kuti upenyu hwake hwese akatosviba? Kureva kuti inhambwe dzinenge dziriko, zvinhu zvinosanganikwa nazvo muvanhu vechirume, asi nhambwe dzinenge dziripo ndedzekuti kana munhu wafunga kuti iwewe wakuda kuita madzimai maviri, kureva kuti mukaranga anosumwa mudare kunzi ndafunga kuti ndiite madzimai maviri, otorwa uyu neuyu oiswa apa, otaurirwa kunzi amai guru ava ndo amai nini ava, amai nini ava ndo amai guru ava, vanhu vobatanidzwa kuitwa chinhu chimwe chete, kureva kuti panenge pagadziriswa. Asi kana pasina kuitwa zvinhu zvakafanana naizvozvo, kuroti inenge iri nhau yekuti munhu anenge akasviba nekuti anenge apoya. Okay, sekuru. Let's say kuti apa matora mai guru na mai nini. Mai guru akaramba kuti hai inini mai nini handimudi apa kuchidwa kugadziriswa, zvinofamba sei? Kureva kwekuti zvinhu zvikana zvichinge zvamira zvakadaro, kuroti pane mapitse amakakatano aya, zvakunetsa kuti muzvibatanidze nekuda kwekuti anenge ari pamusha ndiye anenge achizivikanwa nedzinza. Uyu kana asina kuzivikanwa nedzinza, kana asina kusumirwa kupirwa mumusha nekuvadzimu nevari pasi, kuroti unenge uchiri hupombwe hwakafanana uri umwe chete, hupombwe humwe chete, kureva kuti hapana chabatanidzwa, hapana chaziiswa kunzi aiwa uya mukarange wemusha, kuroti hupombwe humwe chete. Ipapo panobva pati pamwe mubvunzo zvakare kuti vazhinji vamunoona vakaita zvekutizirwa, zvichireva kuti vanga vapomba zvisiri pamutemo. Naizvozvo anogozonzi ndiye mudzimai wevadzimu sei iye akawanikwawo futi necheupombo? Mabvunza mubvunzo wakanaka wakarurama. Kureva kuti munhu anenge atizira, apinda mumusha, otambirwa nemusha, naye munhu atambirwa nemusha, kureva kuti munhu atomumusha kawo, munhu amumusha akuchisumirwa, kureva kuti chinozoita kuti panzi pasunungurwa zvinhu zvajeka. Kune pfuma inobviswa inonzi tsvakirai kuno. Yabviswa tsvakirai kuno ndiye kuti tiri kunozivisa varidzi vemunhu kuti mwana wenyu tisita anaye, kureva kuti kana ranzi mwana wenyu tisita anaye, dare rakutoziva kuti mwana weya mumusha medu, kureva kuti ava vane zvavo zvavanoita zvokuzivisa munhu kuti mumusha mani, mumusha medu, kunyange zvakaitwa neupombwe asi zvinhu zvinochenurwa kusvika zvinhu zvatambanudzika ragwara rakachena. Mangotaura muchibvuraudza panhau yekuti kana munhu wakasviba unofanirwa kuita sei kuti uchinzi wachena? Panhau yekunzi munhu anonzi asviba, kune mazuva anoverengwa 3. Kune fembo yatinoti fodya iyi, yatinoputa iyi, kune fembo inogezwa nayo kwemazuva 3. Zvinoreva kuti mazuva 3 aunogeza nefembo unenge uchireurura kuti ndakaita zvakati nezvakati, ndakukumbira kuti matateguru nevari pasi namusika vanhu mondisunungura kuti nzira dzangu dzigone kunojeka. Yakaoma nzira yacho. Hanzi mazuva 3, Monday, Tuesday, Wednesday uchiroora, paunopedza kuroora unenge wakuda kutopinda futi mune mamwe matatu. Kureva kuti zvane nzira yekuti hauchakwanisa kuti ureurure, wakutongoziva kuti uri mutadzi panguva imwe chete, nekuda kwekuti nhasi wareurura kuti ndaita upombwe, mangwana uri kuti ndaita upombwe, kuswera mangwana uri ndaita upombwe, mwedzi unouya ndaita upombwe, kureva kuti zvaamuropa izvi hazvisiri zvokuti wakuti ndakureurura, kureva kuti zvazvinhu zvokuti wakutogara nazvo zvaamauri,
zvakunetsa kuti ureurure. Saka zvakureva kuti inini handichachengetwe nevedzinza here? Chinenge chachijairira nekuti dzinza charikavinga kuvanhu ndechekuti dzinza rinenge rakatarisa kuti mwana wangu nhasi adyei, mwana wangu aita sei, mwana wangu abatei. Chii chaabata chakanaka chinoita kuti upenyu hwake ufambe zvakanaka. Dzinza rine tsitsi nekuti kune machembere ariko wekumbereko kunonzi kwaamai. Ndo vatinoti vakayamwisa, kureva kuti vanhu ivavo dai vanga vane hutsinye vakabvisa iri nhumbu kana kuti vakakutsimbirira pamakumbo wakafira ipapo, asi vakaita chido vakati aiwa mwana wangu uyu, vakakuburitsa vakakuchengeta. Vanhu ivavo havakusiye. Vanoda kuziva kuti chii chadya mwana, chii chabata mwana, nekuti vakuru vanoti chinoziva ivhu kuti mwana wembeva anorwara. Kureva kuti mbereko yakakura kupfuura dare kana kuti dzinza rako. Ipapo zvakare tinoona madzimai vanoita vana vasiri vemudzinza. Ndigotokura mwana agokura achingonzi mwana wangu, mwana wangu. Nema-DNA test atakanzwa akataurwa muZimbabwe ichinzi 70% vanoti ndivana baba vemhuri havasi. Saka ipapo panofamba sei? Nekuti anenge asitori werudzi rwatingaifungidza kuti ndiye rwo rwaari. Zvazvinoita kuchingerengere vanoti ma-DNA test handitika. Zvoreva kuti ma-DNA test aya anokwaniswa zvakare kuti timaite isu. Nekuti zvazvinoita wasvika iwonzi une mudzimu, imwe nenguva hausi mudzimu, unenge wakagara, asi dare remumusha mako riri kukudaidza. Kana uchinge wasvika mudare, wapinda mudare, dare roona kuti mwana uyu ari kunzi ndishumba uyu, mwana uyu ari kunzi ndingara uyu, asi mwana uyu airengara. Asi nhau iripo ndeye kuti mwana uyu ada kuti adzokere mukati memusha wake. Zvoro kuti dare rinokutaurira kuti aiwa sandizvo, iwe unoera mutupo wakati. Asi nhau iripo ndeye kuti iwe uri kudiwa mumusha mako. Wopiwa gwara nedare rekuti ukwanise kufamba naro kusvika wapinda mukati memusha wako. Wochizoziva kuti dzinza rako ndeiri. Ava ndo baba, ava ndo mai vako ava. Asi kazhinji zviriko nekuti ana mai vanoda kuchengetwa. Nekuti vanoti mwana ndewako, asi asiri mwana womusha imomo. Nekuda kwokuti vanenge vanoti ndikasiya apa makwati aya handikwanisi kumawana, mhuri yangu hairarame. Vanotsvaga makwati ekuti vakwanise kurarama nazvo, zvoita kuti vazosvika pakupa vana vanhu vasiri vavo. Mhuri yeZimbabwe ndamboedza kuviga Chihera kuti nditi havapo, asi munovaziva na Chihera vanotonetsa kukontrola. Chihera varipo, taurai Chihera zvamuri kuda. Ndanchida kuti tichidzokera kumashure kuti apa mati munhu anogona kuita sei kuti apiwe mazuva matatu kuti aite seechenuru. Saka fodya racho rakasiyana here neiri rekufemba o kune rimwe futi? Ndinotenda tine nhambwe nhatu dzefembo ratinoshandisa. Kune fembo remachembere ravanoisa pasi apa, pasi perurimi rinoputwa nemachembere. Tine fembo rinonzi rematare, tine fembo rinonzi rehondo. Kureva kuti makwara efembo dzakasiyana. Zvoreva kuti unogeza nefembo rehondo, nekuti ihondo kaidzi dzawapara uchikumbira kumatateguru. Zuva rekupedzisira wogeza nefembo rematare uchitaura kuti aiwaka ndakukumbira kamatateguru angu kuti ndichinopinda mukati mechi, mukati medare, vokusunungura. Kureva kuti ndiwo nhambwe dzinofambwa pakufambwa kwematare nemakwara. Mhuri yeZimbabwe takaona zvakakodzera kuti patinotaura nana sekuru tiwane chinhu chimwe kana zviviri zvatinokwanisa kuti timbokurukura navo tichinge tichidzidziswawo mukufamba kweupenyu inzira. Kusvika tasvikawo kwakagumira nzira yacho ikoko. Ndosaka muchiona dzimwe nguva tichizombotisika neimwe topiki nekuti tichida kunyatsonzwisa kuti zvakamira sei. Mune mwe mubvunzo here Chihera?
hauzi mubvunzo as such, but noda kuti kumachembere ese emunyika kuti apa njoma hanzi munhu akaita upombwe anogeza 3 days, but kune vamwe vanoita zvekujairira machembere obva aita tsitsa iti ini mwana wangu ndomuregerera, but ndiri kuti vasaregerere vana ivavo. aiwa izvo hazvina musoro zvokutaurwa naChii. Mune Zimbabwe takuita tichisvika kwamvura yechikamakumbo. Mashoko andinoda kuti ndikusirei vese vakateerera nevese vari kunzwa zvandiri kureva ndiri kuti uyai vane matambudziko ose akasiyana tikwanise kubatsirana. Ndine vamwe vanokwanisa kunzwa mutauro, vamwe vanonditi muchawa, asi nenzira dzakasiyana. Ini ndiri munhu anobva kuMalawi, ndo kwandinobva. Ndakureva nechirudzi chekwangu kune vamwe vasinganzwe mutauro wandiri kutaura izvozvi. Ndiri kuti ineyo amene ari kumativi osiyana, bwerani titandizane, tigwirirane ntchito iyi pamodzi. Ndikuti mavuto anu ndi mavuto anga. Tsopano ndifuna kuti inuyo mukabwera kwaine, ndifuna kuti ndite zonse zoipa, mavuto onse, chilichonse chimene chigwiriwa choipa kwa inu, bwerani titandizane, tigwirizane pamodzi. Zonse zoipa zite. Amene anamangiwa chabwino patupi rake, chimene anabariwa ari nacho mumanja make, ndifuna kuti zonse zimenezo tizimasure zibwere popoyera. Chimene chiri chonse chiende bwino. Ntchito ziri zonse zimene mumagwira muri kumeneko ziende bwino. Chiri chonse choipa, mavuto onse, titandizane, tigwirizane pabodzi. Chabwino. Veruzhinji zvakare vangade kuzwa kuti imimi makatanga kubatsira rini, zvaita sei, chii chakazoita kuti muzive kuti izvi ndo zviri pandiri? Zvakanoitika ndingati kuchingerengere kumakore ndiri kuzvidzidzo, ndakanga ndichiri mupwere. Ndinovimba kuti ndakanga ndiri vanoti grade 4. Ndo pakauya dare kuuya kwarikanoita kuropa rangu rakasvika dare ndikarwara nemusana, zvakashamisa nyika yese kuti mwana uyu warwara nemusana. Ko chikonzero chaita kuti arware nemusana chii? Ndaifamba nemudonzo, ndairara pacheya, ndakagara ndopandairara. Asi panguva iyoyo ndaenda kumadhuna. Ndichienda kumadhuna saizvozvo, vakuru ndopa vakaona zvikanzi kwete, idzi nhambwe idzi hatisi nhambwe dzekuti mwana uyu wonzi warwara nemusana, musana uchasimuka, chikonzero chii? Pakafambwa tikaenda kwatikaenda, tasvika ikoko ndipo ndakanopfeka ngowani yandikanopfeka iyi. Ndo kune munhu watikaenda werudzi rwedzinza rekwedu, nekuti ndobva kuMalawi, ndiri muchewa mugomani akakwana. Taenda ikoko, kwakanobuda dare semupwere, ndakanogara, ndakanzigara apa parutivi apa. Ndobva ndanogara, dare rakanga riripo rainyora pagirazi. Ndakacherechedza ndichiona zvakanga zvichinyorwa pagirazi. Ndakaona ndikati izvi zvinhu zviri kunyorwa apa izvi ndo zvakatanga kunoitika pandiri. Kuroti nhau idzi dziri kutaurwa idzi nhau dzechokwadi. Zvanyorwa saizvozvo, ndakanotamba ndakatarisa, handina wandikaudza kana wandikatsanangurira. Vakabva watanga kutsanangura, vaitsanangura nechichewa. Ndichiteerera ndichinzwa, ndikati aiwa izvi ndizvo izvi zviri kurehwa izvi. Zvadaro vakuru vobva vanotsanangurirwa nhau nenhambwe zvikanzi kwete, apa pane dare riripo apa, asi dare riri apa ndere zvakati nezvakati nezvakati, zviroti pane mudzimu, pana tateguru, pane mhondoro iripo, ndo yakotamisa dare.
remupwere kuti rimire rakadaro. Zvoreva kuti zvadaro vakuru vakanotsanangurirwa ndokubva vanonzi endai munobika doro. Kana muchinge mabika doro, hongu mwana uyu ari kuenda kumadhuna, asi zvamanobika doro iri taurirei mwana kuti kana nguva ichinge yakwana dare ngariite sei, ngarisvike. Zvechokwadi takaenda mukati memusha tikanobika doro rikanobikwa. Musi wakabikwa doro ndio musi wandikatanga kufamba. Doro rabikwa, vakuru vakarevera, ndikapiwa mukombe zvikanzi dira doro, uchitaura zvakati nezvakati. Ndikapiwa mukombe ndikadira doro, ndichitaura. Ndichipedza kutaura ndakatanga kutsvaga kuti ko pari kurwadza ndepapi. Ndakatsvaga ndikapashaya, ndikamira. Ndikazoenda kuchikoro. Chikoro chichivharwa, ndofunga ndanga ndane mwedzi minomwe ndisiri kuenda kuchikoro. Ndakazoenda kuchikoro ndikanosvika kuchikoro. Ndasvika kuchikoro, vamwe vangu vekuchikoro vaiva vachindiona. Ndikati vakashamisika zvikanzi munhu watikabva kunoona nezuro adzoka achifamba. Ndikati aiwa, zvinhu zvakanogadziriswa, zvakafamba zvakanaka. Ndakatanga kubatsira ndiri pachikoro. Nepachikoro panga ndiri ipapo, yavanoti break ye, ndinenge ndine vanhu ndichibatsira vanhu. Lunch ndine vanhu ndichibatsira vanhu. Ndichidzokera kumba kunenge kune vamwe vanenge vakandimirira. Ndo mafambiro andikaita kusvika ndazosvika pano. Asi panguva yacho iyo ndiri kuchikoro ndaibatsira ndiri kumadhuna. Makadzidza chikoro chipi? Ndakadzidza chikoro chinonzi chepaMwanza. Chiri kupi? Chiri muGoromonzi. Ndo mandikadzidza ndiri paMwanza. Kusvika pachikoro ndakasvika pakuisa krawa yangu. Kureva kuti nanhasi krawa iyoyo yandikaisa pachikoro iripo inodiridzwa. Ndinotoverengwa kunzi kune munhu anga aripo akaita zvakati nezvakati nezvakati pachikoro ipapo. Kureva kuti ndo mafambiro andikaita kuzosvika dare razosvika pakunodzoka manje radare ndichibva kumadhuna. Teteguru wakasvika ndiri musowe. Ndobva wasvika zvikanzi nguva yaita sei? Nguva yakwana, chienda unoita basa ranga wakasira panzira rakabva kumashure rakarevererwa nemateteguru ako. Ndakasvika zveshuwa ndiri pakati ipapo ndakatanga kukumbira fembo nekutsanangurwa kwaitwa kunzi pakakumbirwa fembo. Zvikanzi aiwa ndine nyota kwandabva kure nekuti nguva yese ndandakamirira kuti zvinhu zviitike. Mavave akasvika vakamhanya vakaita nekuda kwekuti vaiziva zvinhu zvaifamba nezvinhu zvakaitika. Zvinhu zvikasvika tikatanga kuita zvinhu izvozvo, zvinhu ndobva zvatanga kufamba. Kubva ipapo dare rakabva rangotanga kuramba rakanosumuka richienda kusvika nanhasi tingori mudare. Munobvisa zvikwambo here? Nhambwe nemakwara ezvikwambo, kureva kuti ndo anonzi mashura nhandwe. Kureva kuti shura, chinhu chinonzi shura chakakonzera kunzi rinzi shura, kureva kuti inhambwe dzinoitika imwe nenguva pagore kaviri kana kamwe chete kana katatu. Zvichireva kuti sei rakanzi ishura, nekuti zvinhu zvisingangoitika nguva dzese. Asi ukazoona zvinzi nhasi zvaitika, mangwana zvaitika, mangwana zvaitika, mangwana zvaitika, kureva kuti zvane dzimwe nhambwe. Nekuti chinhu chinonzi shura chinhu chisingaitike nguva zhinji. Zvine nhambwe nekuti zvinhu zvanyanyooma, munhu ari apa wenzi munhu akutoparara uyu. Ndo panouya madzviti anosvika achiti kwete, zvinhu zvazvifanira kuti zviitike. Icho ndo chine dambudziko icho chobva chaparadzwa panguva ipi? Panguva yacho iyoyo. Kureva kuti shura hariitike nguva dzose. Zvinhu zvinosanganikwa nazvo kunzi zvasanganikwa nazvo panguva iyoyo zvobva zvangoitika. Hanzi zvinhu zvinenge zvasanganikwa nazvo panguva iyoyo. Muri Zimbabwe anga ari mafaro angu zvikuru kuti tinge tichitandara tese zuva ranhasi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba, ndichipa kutenda zvikuru kuna Chihera
pampofu ndiye anga akabatibatira mushina wedu muzuva ranhasi. Senguva dzese tinotaura kuti kana muchinge muchida kubata sekuru ivava, nhamba dzedu ndidzo dziri apo idzo munobata isusu veDrewmas Media tokusanganisai asika munongobvisa makandinzwani. Senguva dzese, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Nhasi tanga tiri pane rimwe level.